Aranga here uyu. Mururuko machembere. Segwa dzese tinokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Kana kuenda kumaprofita vatine dzinhumbu dzavo vana vavo varwara kunzi ende kwambuya ini pandiri pano kungotunamata handine zveupenyu hwemunhu handisvikirwa pandiri pano handisi Mhondoro ndiri munhu anongunamata nai ndiri nherera ndoenda kupi ukangoita muroyi mupame munhu haadi vanhu havadi munhu muroyi saka ndinovatenda nevanhu vakavaratidza vana vakauya sevanyowani kuti avo vana vasazive kuti ndo mapostori aya akudhara avakamborwisana nevakadzi saka vakadzoka sevatsva ava vana ava vasingazive kuti ndo vaya vaifamba nevakadzi vavo saka ndobva vaya sevanyowani unokuti uti chifambi kumusha kwenyu uya kuzoita chifambi kumusha maokaroro chiure chete hapana chimwe choko saka ndakandati gaidhe rangu harichapindwa kana imi chaizvo ndaenda kurambai ndikati ayo kwesi tinongeta paradzii zvidote tinenge tichingoudzwa ndikati ina hangu ina handichada kumba kwangu chiregai ndingomirira zuva ndakapiwa mazuva ekunzi ndosunga chiga handi vakataura kuti varoda kusunga Kuda mundu
Ndakazina kuda munhu wabuya wangu inenge nada mari kachetu zvinogondi peiya mangwana zvinogondi tambudza vamangwana Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tadzoka zvakare mumusha weMhondoro tiri kwaNeuso. Tatikaregedzai timbotiza kuwedza nhau dzehwedza munodziziva ka ndodzatanga chimhanya nadzo asi tatiregedzai timbomisa zvokuwedza ka timbokupai zvimwe. Vazhinji vaitifonera vachiti ko nhau yekwaNeuso yekabhokisi kemunhu yafamba sei yapapi. Saka naizvozvo tati regedzai tidzokere kwakareka kuMhondoro. Tinonzwana nagogo, tinonzwana sekuru kuti zvakamira sei. Ichokwadi here kuti Varora venyu vakakutizai vakaenda nemaprofita? Nhasi uno ndine mwana wekwangu, ndine mera Shumba. Makadiko Masivanda? Makadiko Shumba. Aiwa, ndiri right zvangu. Tiripo. Sanganai nemhuri yeZimbabwe. Kazi waimhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita muchirongwa chedu. Zita rangu ndinoitwa Praise Zingwena Masivanda. Masigede. Yeah. It's a family affair. Ndozvati Masivanda muri kutanga kuvaona zuva ranhasi, mwana wechikoro vari paUniversity of Zimbabwe vari kuita zvidzidzo zvekutora nhau. Saka vati aiwa regai ndinodzidziswa nababa vekwangu tione kuti zvinofambiswa sei. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Kana tazvitadza zvinoda masvikiro, zvakuda chifi, zvakuda mambo masvikiro, zvinhu zviri pachena zvinofananidzwa zvinobudira mudzimu izvi zvevanhu vakasvumira vachionekwa pachena. Aiti gogo tadzoka zvakare. Takaudzwa nepamanhare kuti vana Varora venyu tichibva kuno paya vakazotorwa nemaprofita vakaenda. Ichokwadi here? Handizive kumba kwavo ikoko, handinongovanzwa kuti variko vadzoka, handizive kuti vane vaindipi. Saka kubvaona nhasi pamakabva hasati ndavaona, hasati ndataura navo. Wangu mwana hasati auya, ivo vakadzi vavo havasati vauya pano. Hapana kana rumbo yauzoonawo kuti vabereki vari sei? Aiwa, hapana. Saka zvichireva kuti chigumbu chavaive nacho ndo chavachirungotakurana nhasi. Mhino kana kuti vava kutya kuuya kana kuti vari kudii, handizivewo kuti chavari kutadzira kuuya chii. Ini ndakatosununguka, ndakazviisa panzvimbo yekuti ndakaenda kuchitendero changu zvikanzi muise mwana wenyu asati aroora. Mwana wenyu asati aroora, muise pamwana muparadzi. Akanoparadza zvinhu nefambi. Kana kumwisa paAdhamu naEvha. Evha akagara munda webindu makore akawanda. Asi paakazopiwa Evha akazonzi ko asi wadya here? Akadaidzwa kaviri. Zvikanzi asi wadya muchero, zvikanzi mukadzi wamakandipa. Mukadzi wamakandipa ishi. Saka ini baba avaitadza kuvata. Ndakati mwana umwe chete atora mukadzi mugomo iyo ngorei ndinozari kuti vako kutengesa mombe kunoroora fambi yakadai noya kundisvibira mumaziso yakandinyangadza pasi rose. Hazvina mhosva, Mwari ngaamukomborere. Handina chandichataura naye. Pandaida indakanditi nyaya yangu haichatongwa, haichataurirwa, ndaida kubatsirwa.
payakatangira ndakashaya akandibatsira. Asi kamakomborero evana anobva kuvabereki imi mukavapira gotsi kudaro zvinozofamba here? Afananawo kana asekuru vake baba ivavo vachunga vachandimanyasarandi vakabva kumisha yavo nezvibharo vakazouya muno muZimbabwe vakaita mhuri. Havazivi kuti mai vavo vakafa vakaiswa musoro kupi vakazodi handi vakazoita vana vavo vakavaviga. Saka iye aitowo chababa chani chaasekuru vake hapana kana ngozi. Sa hatina zvinorema hatina kana zvinonetsa. Saka zvangodai mwana inandirambise mukadzi vana vakandigona kuvachengeta handibvumirwe. Pana Safiria akatiza akaenda murume mwana waye akati baba kunaitenzi mukadzi wayo ndandinatiza nezvikomba zvikanzoenda unotora fambi iyoyo. Saka ndingatora fambi aenda nezvikomba ndobva aenda ndobva anotora ndobva yatiza futi nei nefambi iyoyo. Zvino iye zvino vana imi vadiki ndimi munofanira kuuya nezvirwere mumba. Asi iye zvino vanakadzi ndo vakadzi ndo vari kuuya kuzoshudha varume nezvirwere zvedzi. Mukadzi akaroorwa uchitafanika uri kubika mapoto. Saka ndotya kutaura zvinorema ndoremedza mwana wangu avate. Asi anorohwa Anofanira kurohwa nokuti dai aiziva kuti vabereki vakakosha angadai akadzoka. Handina kana basa naye ini ndototadza ndinofanira kuregerera. Saka iye kana achinzo vabereki akaitira kuti tione muono wokuti tishaye basa nemwana wedu tumuramba aite basa rake chijoke ari pamba pemurume vari vaviri naiyeyo tenderera nyika yose vachimbofamba vachingoenda vachita chofambi ichocho. Mai vake vakabva nebhuruwa mwana wangu hapana kwa ndiwa 88 John ndiye mwana wangu aite 84 ndiye uyarapo akandirwadzisa akaramba chikoro ari grade 7 haana kuda kuenda mberi. Upi? Iye John. Alright. Uyo mhanzvadzi yake ndiye akazodzidza zvino ndiye asara ari 1 uyo kuchengeta vana kuchengeta isu vabereki. Ndiye akanga aripo patakauya paya? Aiwa anga aripo uyu ndiye dango. Alright. Uyu abuda muno. Sekuru ava vanga vane vana vavo ndakarorwa nevana vavo 3 ndikavachengeta ndavachengeta vana nevana vavo ndikavachengeta ndikavadzidzisa. Iye zvino vakatora vana vavo ndinavo futi vana vavo Varora vaiye mwana uyu abuda muroora wake nomumwe muroora umwe akafa ari uko mwana iye. Ndakasvika havatombova kutoziva zvino kuti handisi mai vavo. Havanambotsangana nedambudziko rokuti hapana mai. Uye zvandina kubvisa munhu ndakatongowanawo vasina mukadzi kumabasa wiko kwataishanda katondine vana ndakatowana twakadai ndikatochengeta kusvikira iye zvino vakaita vana vavo vaita vana vavo ndikachengeta varoora vavo izvozvi varoora vavo havana dambudziko. Asi musha uno wese ini vana ava vakataurirana vakagarirana pasi. Nyaya yangu iyi haisi yekuti munhu wani uyu akatungamidzwa pamberi mwana wangu akangochiedzwa asi ipepo zvinokuchembera kwakanaka sitereki kuchembera ndo yamaisvotomwa kunyasoona kuti ndo inodzi nyaya yangu yandapara ndairova mhani kurova zvokuti dho asi ndonyarara ndausikadi muzvemanga manga ndaida mwana asiri tsotsi mwana asingaite zvenhema changu ndaidzidzisa basa zviro kuseni kumaprofita
zvarodoka kumaprofita ndiye akuti ngororo naye mumwe wacho akamenyeka muromo iye mukuru wacho kwababa mudiki muromo akaiswa mutsvanzva naye mumapostoriyo akaiswa chii iwo mutsvanzva handiti makamuona arapa akamenyeka muromo ndikati hangi ndakataura kuti inde chirwere changu ndakanobatwa bp ndoya ndiri kumwira mai mapiritsi iwo uchiri kuti ndiri kuroiwa ndine zveshiri enda kunoteswa umwe mapiritsi wakasvigwa kudarai hazvibvumirwa zvokutaura asi unenge wasvika pakurwadziwa semubereki saka ndakataura zvisingabvumirwa pamberi pamwari ndakaenda nzi ndisachitaura nyaya iyi ndichingonyarara tomirira kudzoka kwemwana muparadzi ameno chunga kurukura iyo nyaya ndikadaro bp yangu inobva yakwira ndongoramba ndichikutsika isu patakabva kuno paya tichidzokera kuHarare takafonerwa kunzi Varora vese vaya vakasara vachitorwa nemaprofita vakaenda. Saka takazobvunza kwamuri vabereki kuti ichokwadi here kana kuti kwete. Izvo takangozonzwa kunzi waenda murume aitoplana yekuti ndotsvaga mumwe mukadzi ndopanodzokwa. Akabva anodzoka mukadzi manje anzwa kuti kumusha murume akuda kutsvaga mumwe mukadzi ndobva ati ndokunodzoka kwaaiva aenda iko. Takangonzwa kana nanhasi hatisati tatombokurukuru navo, tiri kungonzwawo nemakuhwa. Asi imimiwo sababa vanhu vanogara panokwana kana 2 kilometers here vasingauyiwo kwamuri kuzokuonai. Handiti mai handiziva hangu kuti chii chaifanira kuitwa apo isi takangova vanhu tigere pano kuti tizivewo kuti pfungwa dzavo dziri kufungei, ndopakatinetsa. Nanhasi vakangoti zi kana kutaura kubvira iwo musi waaitaura arapa mukadzi weyo. Nanhasi ndo musi wandagumawo kunzwa achitaura. Anoti kunyange akandiona achibva kumaprofita avoko aipfuura pagedha anongoshuta mukadzi achienda. Kana masikirasi kana makadii. Mumwe wake ndiye akatonditi makadii baba. Nanhasiwo hasati tambotaudzana. Vana vazukuru ava mumwe akatozondiona marimwe zuro apo ndiri kubva kudondo kumakurawo. Kwanza hewe sekuru mombe madziona here? Ndikati ndadziona kwadoka. Ndiye andakataurawo naye. Vazhinji vese hasati ndambotaurawo navo. Kubvira kubva kwamakaita hasati tambonzwawo munhu anoti gogoyo makadii pano kana kuti kudii. Takangotarira tongoonawo zi toona kuti kuti uende kune vanhu vakadai idambudziko, unotonzi wativinga. Asika paya mapostori akasiya aita mhiko dzawo achiti kana paina akabata pane zvichaitika. Saka vakazodzoka here kuzoona kuti mhiko dzawo dzaapapi? Hapana, takazoona kubvawo kwamakaita pano hapana munhu akauya pano kuti ataure chimwe chinhu. Tingova tigere zve. Kweko kabhokisi kaya kakazoiswa kupi? Mini mbuya kuti vakazokaita sei vaichengeta chinhu chakada kokane basa here hachichengeteke. Unochengeta sei chinhu chakada? Hausiwo wakachiita, ungoona changogadzikwa kungonzikwa-nzikwaonekwa zvakare. Zvinhu zvakatirwadza kuti chii chiri kumboitika. Kunyange zvazvo nyika ine mapostori ine chii, asi hazvigone kungotakura chinhu ndosvika pamusoro penyu ndonokukandirai zvandisingazivi zvamusingazivi. Chinorevei? Vakabva vaona kuti vanhu tavakaurisa chaizvo.
imimi vakakutaurira paya apo vari apo hanzi takadaidzwa takatumwa ndozvavaitaura pamadzirapo hai takadaidzwa takatumwa saka isusu tadaidzwa nemhuri yevana saka isusu tinoda kuti tikutaurirei shoko rekuti takadaidzwa tichikidzirwe tinoda kuti isusu mwana uyo ndiye atidaidza saka takati vekwangu vese vakataura kuti ema ngaiuye mwana adi afukunurwawo nepaakatangirwa kudyiwa nambuya acho zvino hanzi vakazodzokera kumasoko kwavo kwava kuti mai veko kaimi vakati hanzi anonzi mai dhauti ndiani maoko avo akachena muri kuona kurotomoka kwavanoita asi vataura mai dhauti ndiani ndinika hanzi maoko avo akachena havana kana chinhu chavanacho mazviona vanzi yema ngaidi vakaviga vakatopedza ivo vari kuonaka vanotungamirirwa nemweya vachidi vachifukunura saka ini ndakaridza mhiri yangu ndaridza mhiri yangu ndikati ndozvandasangana nazvo ndikaona imi uchiuya ini ndakatanga kushedza sabhu ava varidza mhiri yekuti ndakutoregaini mumundamo yeka yese iri nzungu dzakaparira munda ndakudzorai ndakashandira mari ndichirwara kudai ndikati uyai muone zviri kuno tichimudwa iriya tikati mapostori avo akatenderwa ari kudondo yandini ava vakati ndaona kabhokisi kari pamadziro pehosi ndaida kutorera huku chikafu ndopandaona kabhokisi ndati kabhokisi kai zvikandishuwa sumukai vaakuchema ndakati kabhokisi kai ini nguru yafa mwana uyu ndandisingapinda munda ndati ndidzurewo tunzvungu twangu ndonosvika paya ndisati ndasumuka ndakabva ndaona sabhuku ndokumushedza ndikati atisangane kumba ouya kumba kati takasvikira tikati onai ndokushedza vamwe vakati ndo panonzi paimbwa fai kabhokisi kakaramba kukwana muhosi handi mazvona de kakakwana muhosi kabhokisi aka kakaiswa muhosi saka paya pahanzi vateerwa nekombi kunhingi uku hanzi vaenda kumanhize kunoeresa kwakatsvairwa madota marara pemba pemunhu hanzi $5 ne$70 yekunzi kunotora simba kumanhize uku handiti kumanhize ndekwemashavi kwemasvikiro kunobatana nemaprofita hanzi vaenda kumanhize kunotora simba vakapiwa $70 ne$5 umba asina babongo hapana zvatiri kuziva ndopatongoona kabhokisi kaika ndivanga vachikaziva zvava kuti kabhokisi kaiswa vana vaviri vamunoona varora iye muramo zvindebvu zvinenge hwai yakutwa kubayiwa jekiseni ichirwara kuti isusu tachiti tiongororwe nemweya zvino vamwe vangu varamba ndakamunzwa nezuro kuti akauya ndanjira kunofa kuti dhipari hapana ngachimudzura iye munin'ina wavo hapana ngachibata nyaya yacho iyo handichada kutaura ndakuda kunyarara mwari achatonga achabvunza kana ndichinyengedza kunamata mwari achandibvunza ndifirwe nemwana uyu aindichengeta nemwana wake aindichengeta pamusoro pokufirwa ndokumundidadira ini chakandirwadza mbudzi yakatorwa 8:25 nguva inofamba mbavha kunzi handingouyi namambo ndoda mbudzi yangu ndikati semunhu mukuru semwana aridza mhiri unosvikaka haana kusvika mbudzi yangu yakadizva saka vakadya muriwo vana vavo ngavadye zvavo pano zvandiri kutaura n'anga nemuprofita handiroya handibe kana muroya achiroya ngaatemwe nedemo matemo ese akazara pano ngavanditeme kuti gaga unditema zvavo ndozorora ngavatindiuraya
nokuti muroyi anoshungurudza anofanira kufa nokuti ari kuuraya. But hazvina umbowoka. Hazvina umbowo kuti kana wakati muroyi akakubatai wacho ndiani, ane evidence ipi? Saka alright, ivo ava mambo vaizoti ngakuye n'anga dzangu, hanzi kuona n'anga dzangu dzinobva kupi, dzizoona kuti nemaprofita zvibatani, tione kuti aisaka bhokisi ndiani. Ava vachiti takatumwa nemweya, mwana ari kuridza mheri. Pano kufembera here? Panoda muprofita? Panoda n'anga here? Kana ndimwe uri kuchinzi kumusoro kune masvikiro. Isaizi vabereki vedu vaiti taakutanga mutambo wedu pano, mutisvitirewo nyaya yedu yataunganira pano kuna Musikana, taidzingwa panze vachitamba mabira. Nanambovira ndabvisa dhuku yangu kutamba bira, ndirizieni kuti rinotambwa sei, asi taimunhu akunamata. Asi ndaakungoda hangu kuti zvandakutaura semubereki, mwana wangu kana asina hanya nini ngaazorori, ngaasanditya. Oro muroora ndikamwana akarara nemuprofita wake apa, oro akanamata sei ngaanamate zvake, handisinei nazvo. Ogara hake kumba kwake, indogara hangu chembere kumba kwayo. Ngavaise mhiko dzavo ndife. Indakateketerwa nemunhu asina kuroora, asina kuita chifambi. Maprisi edu haure, haana chifambi, akauya kuzonamatira vanhu kuenda kudenga. Kwete unoti bhaibheri munya, mutemo unoziva ku Yeriya kusango kunorara munhu kudondo kunzvimbo yemakava. Vakakomborerwa zvavo kuti zvavanoda. Saka hazvina hazvo mhosva. Inoda kuti kumbiriwo vanangu kuti aiwa uri mukaenda mukanovaona kuti vabereki upenyu, musavatye zvamunoda idi itai. Kuchiuya n'anga usiku zvinoita Mwari wandionamata ari kudenga ndigere kurufu. Taenda kwavo zvikanzi vakadyirwa mari vaya vachifona, kanzi muri kupi makadya matoke edu neuku, zvikanzi tiri kamai kaike kabhokisi tiri kugaura private. Kai tiri kugaura private. Ini kana ndichiroya maoko angu ainga atemwa ndofa zvangu. Baba hama dzavo dzese idzo vavi ava, baba mukoma uyu ndiye ari apa, ndiye ari kutungamirira vana, ndiye aiva akagara apa achitaura kuti ndikati musataura zvakada, shamu yakaita shoma kwamuri. Ndakauya pano ndiri mwana mudiki, handamboenda kun'angai. Muchifamba nevana munin'ina aripo, makadi kuvaudza kuti vane vana zvavari kurunga, vana vavo vese vapenyu varipo, hapana akafa, kunze kakafa nemwando wenhingi wokufuga kachira. Izvozvo ipapo mukafamba panze makutoda juzi nekamimba. Mwana anonzi kumatima naye akafuga kachira kasina kana juzi. Vakaenda vakadzoka variko kana vachadzokera. Ivo maprofita ivo hanzi akatiza umwe wacho mutsvuku womuromo ivowo, hanzi akati handidzokere kwaNelson nezvandakaita. Zvine umwe wacho hareruya wacho hameno kwaanonzi ari kuchengeta pamba. Tirungonzwa ndo manararamira atinawo mwanangu. Ndine BP yokuti ndakatoramba kuenda kuchipatara izvozvo. Kana mwana wangu uyu akaramba kuuya, nanhasi ari kuti baba namai uyai, vakabatwa BP ava havana, asi vakabatwa 185. Hangu achinzi everyday vauya, mwana wangu umwe chete tikagomoroorera. Ini nditongwe nechihure chemaprofita. Zvino kwakati zikuriko kwakaurwa machira, izvozvo kwakatsva musango kwese. Kuno mwana akatopisirwa dzimba moto wakabva kumapostori. Mhuri yopera makatarisa muchiona apo ina handino zvangu zvanengakunde kuita. Ivo ndo vari kuziva kwavari kuenda, kuti ndivavinge ino vanobva vanzi
wauya mudhara uyu angatikuvadze kabanga. Zvino ino ndakangotarira kuti muono achauya pano kuti zvakati zvamunetsa kana zvisina kumunetsa. Amen. Ndekuti ndikavaonawo hapana kubva kwamakaita pano handisati ndambotaura nemunhu pano kana kuonawo iye muroora. Ndakangoita masanga ndichitotinha mombe achibvawo kumapositori kuma5 vachienda so handino kutaura nanhasi handisati ndataura naye. Vana chaivo havatatomboya vaiuyawo vachingoti sekuru kana vese imba yese tongoti imba yese haisati yasvika pano. Zvino ino kuti ndisimuko ndisvike ipapo handingazvigoni ndigere zvangu ivo vagere. Asi handizo upenyu hwacho kuti uchafamba hwakaita sei. Kuri kunzi vana venyu vari apa imuri apa nemafambiro ari kuita zvino ndaapi masoko enyu amunongoda kuvapa? Ini ndinonga ndichida kutonzwa kuti muzotsara pano makatouya mwana achirwara. Ini ndikamboedza kutaura kuti vedu wee mwana honai zvaashayika pano, ko iwe une dumba rako zvingadii kuti udi munochema muri mumba, munochema muri pamba penyu. Kwanza aiwa baba acho ozouya kwanza aiwa tiri kuda kuti angochemerwa pano. Achemerwe pano ko nyaya yekuti oda asvika pamba haina basa. Hama dzake zviri kutodawo kugara dzichisvikirawo pamba pemwana wavo. Zvino panapa hamuoni kuti zvinenge zvakamanikidzika. Asi vakazvitora sezvisina zvisina basa. Vakangoti aiwa tongodii separuzhinji takangogarawo tizoona papa yapidikuka futi mwana wangu aika kutakazouraya mwana papi. Saka isusu tiripo zvakare pakuyananisa. Makasununguka here kuti rimwe remazuva tinovatora vana imi muripo vakumbire regerero, movaregerera mochigara mararamiro evabereki nevana vaine zvavanetsa vachiuyawo kuvabereki muine zvakunetsai muchikwanisa kuenda kuvana venyu. Izvi inofanika kuri kuita kwandiri kutofungo handina mhosva nemunhu, asi ndiri kutoona kuti vakandiona havana basa neni kungonditarirawo sechimunhu chiri kufamba. Atomboti wazokumbira regero baba takatadza. Apo tinenge tichitokurukurirana kuti tinzwanane. Hatingosvika vachingoti tauya takazodii, asi tinoda kuti vakumbire ruregerero vachikurukura zvinhu zvinonzwika. Ini fanika dai ndiri ini zvangu handina basa, asi mai avari kudzonganisa kudai hameno kana vanozokundowo kuvayananisawo kana kuti vangadiwo hameno. Asi vane vabereki vavo vakanga vachitoda kuti vaende vanzwa kuti vakomana nyaya iyi iri kufamba sei. Akaramba komana akaramba kuya pana sekuru vakadaidza sabhuku chikuni vakasedza gomba iye sabhuku womuno mamapfumo vari vatatu. Akanzi uya akashamwari kuno, akaramba.
hana nhasi hatisati tatombotaura naye. Kusimuka kwavakaita pano hatisati tambotaurawo navo, kana kuti nhai mamuka kana nhasi madii. Ai, takangogarawo zve. Asi toti isusu kana ndisiri kukanganisa kunzwa masoko enyu muri kuti makasununguka kuti kana vachida kuuya kuzokumbira ruregero ngavauye, imi makagadzira enyu kuvaregerera. Izvo ini pachangu ina haina mhosva nemunhu. Ndingatotyira amai, ini pachezvangu handine nezvizvizvi kuti ndimbovaomesera kana kuti chii. Changu ini kungogara kwatanga takaita, kana vari vanoda izvozvo tongogara, kana vachiti baba makatadza apa wotaura ipapo kuti takatadza. Handina chinhu kana godo nemunhu handina. Ndinongova munhu zvangu ndigere. Handina fungwa yekuti nhai munhu dai ndingadii hai, ndigere zvangu. Handina. Akarwara mwana, ndikaenda ukatuma hospitali makadhindinawo, ndikabirwa mabhutsu kumakumbo ndichitsika matoireti emuvazvere. Munoziva zvinoita vanenge vasununguka. Ndichichema kuna mwana wangu apone, ndichitsika mumatoireti isina bhutsu. Ndikati Mwari, furidzirai mwana wangu, ndichengetere mwana wangu. Chokwadi Mwari vakanzwa, ndikamuchengeta. Akatiwo nhasi akura ave nemukadzi. Ndikachungurudza baba kuti handidi kuti mwana abike mapoto nemunhu. Roorai vasikana uye mwana asati afa nemukoma wake uyu vanoenda kunze kwenyika vanoshanda. Vakatenga ngoro ikaenda ichigumira kuti takura hanzvadzi yedu yadi yaroora. Asi akaroora asati ave nezera rekuroora. Nde13 years, nde13 years aiti mai vachibva pamubhedha pechikomba, iye achikwirawo pamubhedha pairara mai. Mudiki pachi mwana wangu hana kwaanomboziva, hana kwaakaenda. Saka hangu ndakati inini ndo pane mubvunzo wangu ipapo mama, kuti vana venyu vakati vauya nhasi nevaroora vavo nevakadzi vavo nana baba vavo, baba vemadzimai. Aiwa, baba ivo vane madzimai. Right. Ivo mukoma uyu vachungawo nemunin'ina wacho aiva nemazindebvu arimo kamugaba menyu. Ndiye anopinda postori achihurirwa nevaroora achipiwa tii hobvu. Saka ndoyo aisadharira kuti mukoma muri achipiwa tiine zvinozoita Mwari. Saka ndandatina handikwanisi kuidzosera. Wake mwana akanyadzisa kwakasapusapu, kaisira hamwe nechipiyaniso, takatonovaviga. Akatobhadhariswa mbudzi 2 ne$50. Kuvaisira chipiyaniso sei? Icho cheumaprofita. Hanzi hamwe nevaya vako zvakataurwa jekerere, vanhu vese vachiona parufu. Zvino handingazoyambukiri nyaya isiri yangu hangu. Vakatitirwa nyaya neSaturday. Asi hamusati mandipindura. Ndiri pajamba hangu, ndiri pajamba. Ndiri kupapota hangu. Ininika zvinoita pari yezvino kusunungura hana yangu kwandakaita. Handisina shungu kana kurwa nemunhu kana kubvunza nemunhu, ndakatosununguka. Shanda kuda ndechekuti iye mwana wangu nemukadzi wake apinde zvake kumba kwavo zvakanaka, vakazorora. Ini ndogara kumba kwani. Nekuti mataura maita mama ndeyekuti kubva zvatabva vana ava havasi kuuya nai kuzokuonai. Ndopandiri kuti inini raramiro yerudzi rworwo ndoisina kumira zvakaita sei zvakanaka. Zvinoita here tikagona kutaura navo vana kuti gadzisanai nevabereki, endai munokumbira vabereki ruregerero. Kana vachiripa vanofanira kuripa, mugare muri musha kuti imi munenziva kuti mwana wangu kana kuti sauti yapera motekedza imboenda kwana wangu ndiropochi sauti. Makagadzira here kuvaregerera vakauya vachikumbira ruregerero?
iwo vakomana nevamadzimai avo. Ini kuregerera kwandaita ndikokuti vakandiona mudhuze mavo vatori pisiwodha mapurisa andisunge. Saka nokuti vakandiona ndogara ndichivarwadzisa anoramba achifunga mwana wake. Handiti iye zvino handiti vakaita nyaradzoka kumba kwavo isu havana kutiudza. Ndipo vakabatana mameseji avo ipapo panyaradzo zvavaita nemapostori avo vakaona kuti varume vaziva. Nyaradzi yakaitwa manje yakaitwa kumba kwavo yekamwana ikako. Alright. Saka ndobva yangoti yapera isi tiri kuno. Saka munhu akafirwa nevabereki. Zvinonetsa ndechekuti iwe unoti ndoregerera handiti mwanangu. Kana wati ndoregerera munhu achine shungu asati azikama. Nokuti dai anga ari munhu asina shungu anozva ndakaberekwa. Uyu akapoteredzwa mwanangu nejira ravo remasowe. Uyu indava ndafunga kana kuti hanzvadzi dzangu zvadzavo dzafunga ivo vandiri kutaura vemasoja vakava vati tinoenda kumba kwambuya vacho tonorova mbuya vacho neshamu tonovatiwo muroi zvoinzana. Ndikati zvese hazvisina basa vanangu zvakabuda zvakatodi zvakabuda. Saka uri vakauya handina hangu shungu navo. Ini ndindotokumbira ruregero ndakavajira mwana wavo. Ini ndindotonobonda vondiregererawo nokuti izvozvi ndasingagamuchira kana kupfeka uniform. Nokuti mutemo unoti kana usina kuregerera hausi mwana wamwari. Unofanira kuregerera kuti Kristu akomborere vana vako agokomborera iwe. Zvandikafunga kuti ndoenda here ndonokumbira vana kuti vanangu ndokumbira ruregerero zvandakakutadzirai. Vakaoma. Saka amino kana mavanzwa zvavari kana vabvuma kuti tinokumbira ruregerero hazvina kuipa. Asi is people, is family, ifamily. Saka ndandichingotapa kanyaya kacho mbijana kuti ndizive pakakatangira. Vanhu vanga vachibvunza kanzi hai hatina bhukaisa kabhokisi muteuro watakakanda nemaprofita. Hai takavaisira kamunamato ndobva kaonekwa kabhokisi. Kabhokisi akadai kakakwana muhosi. Kwakakwanzi choto fast manheru. Vakabvako chinzwa notorwa nekakomba. Kwakwanzi choto manheru. Wote mondiziva makambondiona kwamakandiona. Ndiye muhosi menyu madhara unoonekwa zviri muka izvo. Futi vakatokana. Zvinokana vakazvikanda zvichaora. Pana pachaprofitwa, pana pachasvikanganga. Nokuti ivo mambo vakataura kuti ndiri kudawo kuti ini ndashedzwa kuchinhoi. Zvandashedzwa kuchinhoi inini ndakuisawo maprofita angu anzi ari kubva kupiko kubedbridge nemaprofita ava zvibatana. Handi makazvinzwawo kuti zvidi zvibatani. Saka ndimi mwana wangu. Vanhu vari kuti haleluya takatumwa takashedzwa. Munhu mupenyu kano anotodzoka asati afa. Handomuzvona? Saka ndakati ndinotasa kuguva kuti kuigwa kwakaita ndizvo vanhu vakaona. Ndikati mozi macho ndikakinura ndikavhura. Ndikati mazviona here zvidhuma zvotoda tiri kuganzva. Handizvo zvavakaita. Zvoda tiri kuganzva. Kundiputiridza nechihure kuti ndakadzungaira. Ndambourayi. Baba ivava ndivo vandabereka navo ndiri pamusha pano. Nditongoe nechihure. Vanhu vakuru musha uno kunzaiwa nevana vadiki. Zvino vangoti izvo kuti vachisvika pano hapachasvikika. Kana vati makazozvinzwa here mainini
kana kuti mai guru vakadi ndopanda kubata vanhu manje. Ini kuregerera ndiri open. Uri vakauya apa. Vanangu ndakakutadzirai. Muchiri ndichiri mai kwavo here kana kuti muchiri kundida kana kuti hamuchandida. Nokuti vachauya kamwana kake korwara konzi vaindikwezvera kudya chi? Mwana. Handimazvona. Saka kana vanyatsoziva havo kuti vari kuda kuisa pamba pemuroi kana kuti vari kuda kutsika pamba bhutsu tsoka idzi ndanzwa idzi dziri kudibirwa nembiya. Zvakaoma. Aiwa maita basa gogo. Saka ndo nyaya iri aiwa ini ndinovaregerera. Rude vakauya apa mwanangu mwanakomana wangu ndiri mai Maria ndingopona nokunamata. Handizvo zvamuri kureva Mhondoro kuti vakauya munovaregerera here? Ongo. Ese saka kwakanzi munozvara mbavha nemuroi. Saka vanangu mhosva yangu kwamuri ichiriko here kana kuti mune dzimwe minzi paupenyu hwangu? Ini ndakuregererai, asi ini kana musina kundiregera torai demo muteme musare zvakadi. Asi kana vatiwo tobatana maoko toregerera. Pakanaka notenda. Baba ndivava kana vadaro zvavo vakaregerera. Zvino ndo zvandiri kutya kuti mwana wangu wana akashunguridzika anofa ndomutenga kupi. Beta ndingodza kuti ari uko ari kufamba. Ari uko ari kufamba. Saka kana atenderwa nefambi yake kuti enda kwamai vako ndinosvitenda. Pakanaka. Taidzosera kwamuri. Regai tichanovanzwawo kuti vanobvuma here kukumbira regerero kana kuti vanoramba vakamira pari kuti hatichasi hatikumbire regerero vabereki. Kana vati hakuchisina regerero aiwa ndizvozvo hazvichisina basa. Ini ndakananga uroi mbudzi ndikabisa. Ndakati kumbudzi ndinobisa here? Handipane kabhokisi kako ndokanobiswa chi? Mbudzi. Iyeye uyo mapurisa aya nditi vakamira pamambo anotanga amhanya kuturika mhosva asina kutanga kuona panzvimbo andi ndo majenda ashe ozoyaumira neni kunge ndiri kuchata nawo. Ndakachata nemurume ndine mapepa aroma muchata ndakachata. Alright. Tinotenda. Saka takuidzosera kwamuri mukanzwa kuti vanoda tinongoyanana. Mukanzwa kuti vakati mapostori avo n'anga dzavo ini kwete handisisvikira sin'anga. Ndopika nemudzimu yangu maita ini Mwari akukomborere. Tinotenda. Zvave kwamuri kumhuri dzenyu. Kuvafana venyu ivavo. Alright. Regai tinovaona tinzwa kuti vanotiwo kudini. Kutsotswa nevamwe vana vadiki muchitorerwa mari muchitorerwa vakadzi. Mufunge pamubhedha pavo pavaisvikoenzererwa vachinzi endai munochengeta kurenje. Vasara hanzi vari kupiwa ndimi dzokuprofita. Mazuva vakaenda vachigara uko. Hanzi vaya vachipiwa ndimi kavakadzi. Vakadzi vane varume. Honzi kune chauya ichi kune chauya. Musawe varotswa kuti vazobvisa chinhu kumba. Ivo vari kutoenzera. Zvino mwatoine mauta. Ndicho chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi. Ndofunga manzwa zvataurwa nababa zvinonzwisa tsitsi. Manzwa zvataurwa zvakare namai. Ndabva ndafunga kambo kaLeonard Shakata. Unoda kutanga watenga ndegere nahi mwanangu chokwadi. Zvimwe unoda kufamba. Zvinorwadza. Ya zvinosivisa. Masho mubereki hafaniri kusvika pakadaro. Chokwadi. Ameno mazvinzwa sei? Inyaya inobatikanisa zvikuru. Zvichiitwa amai apa amai ndonya kutumbura zvinhu zvinorwadza zvinobaya moyo. Asi pekupedzesera ndinoona zvakakosha kuti pave neyanano yevana nevabereki, nekuti musha hauzove musha kana vanhu vaviri ava
kana tiri kureva vabereki nevana vasinganzwisisani. Amai vakarwera zamupamu hacha anzotozva kuti mahwana ayatangidza anenge atotanga. ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi mhuri yezimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndinonzi Praise Zingwena. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa asi musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media so that we take you to another level.